muri yeZimbabwe pane day ramanga makamirira. Nhasi ndo zuva racho, zvatanga, zvabuda, zvakaza, vakoma, hona iwe so nhasi zuva iri kai ranga rakapromiswa this certain lady akabuda achiclaima kuti akarepwa na ED. Anditi ndo zvaakabuda achiclaima, and vanhu vakawanda vakamuti toziva sei kuti mimi munenge makarepwa asikana, pamwe ndimaenda muchinozvikandira ikoko nekuda mari or something. Vanhu vaitaura zvakasiyana siyana. Akatombobuda ndiye kumbobuda akabvisa hembe achitenderera achitaura zvaaitaura, akabvisa iye hembe dzake akabvisa akadaiso achitaura kuti kutodemonstrate handisina kana hembe right ya ndo the same lady watuti ane zvake panapo. So akazobuda akapromisa akati inini pachaitwa zvesadhaki izvozvo ndichada kulikisa chinhu chava Mnangagwa, ndichada kuchilikisa chinhu chava. So nhasi chinhu chiya chabudiswa, but vanhu vanga vakatarisira kuti achalikisa chinhu. Anditi mukunzwisa abva alikisa kanhu. Saka vanhu vari kutoti iwe shamwari this small little thing awalikisa kanhu kachiri kadiki kwalikisa. But iye akatobuda akataura akati as promised Zimbabwe, this is ED Mnangagwa's D. If he is denying it, let him do a video of his pen and let Zimbabwe judge Mnangagwa must stop raping the women of Zimbabwe. He must respect us. I am every women. Sadak tell Mnangagwa to stop raping the women of Zimbabwe as he pleases. Ndo mashoko. Buda akanyora waenda on X iko zvine kana uchida uyavanzi African delinquent uyo ndaisa pa screen ndo staracho ndo stories zvo exactly ndo mashoko anyora. So paza sapo ndazongukata boza ndikwanise kuti ndizonyaso kaisa kezi ndizo andingazokwanise kuiisa pana vanhu mazvo ndazoita chinhu chacho mana mune muri pamwe unongochiona una mbuya wako kana kuti una mchembero zvoratidza nditi azvizoita ndikuratidze ichini nini. But iye pa post yake iyo chinhu chacho chitoriko chaari kuzviita ndechani ndo nyaya iripo. But inini ndine zvakawanda zvandatanga kuona panyaya iyo, because inini kana nyaya ikangobuda handisi munhu wekuti ndinomhanyirira kuda kungomhanyirira kungoti ndizvo kana kuti hazvisi kana kutangira kumhanya kujaja nyaya ndisati ndaona. So senyaya yemetition ndinoweka nyaya kunge metsi. So ndopandaona kuti apa pane ka element kekunge ari kunyema chaita ndizodhautawo zvangu nyaya, but handisi kumurambira because inini at the end of the day ndikabuda pana bvunobva matiti why are you defending him kana atonzi ndiye akabudisa ndiye akabudisa. But ndinoti munzwisiso nyaya pana pa guys mina ndinyatsodzokula at as promised Zimbabwe, this is ED Mnangagwa's D. If he's denying it, let him do a video of his pen achiratidza vanhu iye ngaite video kana ari kuzviramba ngaite video. Guys ayo ngati dautombozvifunga yo. Do you think kuti angaita video achikuratidza izvi zvakadai izvozvo president pacha muna adopuwa kaninginika yake kuti ndiye achairman weSADC ubuda achiti ari kukuratidzai chinhu chake nyika yese imimi. Vamwe vese vari kuona vedzimwe nyika vese vanozoti kudii kana zvadaro vanoti kudii guys atidi kuti tingoti dzimwe nyaya dzimwe handisi kungoti zvangu uyo ari kuningira, but ndikuti evidence yake yakaita kushota. So because kana angari munhu wekuti ada kunyazobudisa aifanira kunyazobudisa neface vanhu vonyatsoona zvese zvakakwana. Handiti tonata vanhu vobva vatoziva kuti aiwa zvichokwadi makazoona akabudisa paya neface zvese zvanga zviripo nokuti kungobudisawo kanhu kekuti anongoningira this ladies ndatoona saka element kusakwana katoripo ipapo because haungatambisira vanhu nguva. Vanhu vakatotaura kudhara pakabudisa nyaya yacho achitaura kuti inini ndakazorepwa ndakadai ine ndakabva ndatokwanisa kutocapture ndakatotora chinhu chake dai akabva abudisa ipapo zvese zvakakwanirana kuti ndo chinhu chacho chakandipinda ichi. Vanhu vanga vakazobvunza saka chinhu ichocho ndo chakakupinda ichocho kana chiri icho chinhu chacho ubva wabudisa kuti ndo chinhu ichocho chakaita chakashandiswa kundipinda noti kungoti ungobuda ungoti ningirikini chinhu ichocho chandinenge inohanda nyara komana kanika kaka akadikidika unoti murogurese. But anyway ndo nyaya yacho iri panapa ndikuzona. Saka mwari kuti he is a very young D. Vanhu vautanga tokomena mwari kuti chibva wabudisa ka video ka baby go deeper ka don't listen to people asi mudhara vane bango iravo kudaro. Alright, so here uzobuda because vanhu vari mujambiro unopenga unorwara mwari kuti nonsense is a whole lot of you Varakashi, very daring and empty. You have been saying I don't have Mnangagwa's pen. You have been saying if I have it I must post it. Now I have posted it. You claim it's nonsense. Nonsense is
this confusion you are exhibiting. Now you must know that some of us don't talk about what we don't know before you dare me. Get your story straight. Idiots. Ndo mashoko abuda kutaura iye. Atati imimi mungada uzobuda makuti mukundirambira. Kozi vanhu vari kutaura kuti iwo unyasobude chiti prove kuti ndeyake kwete kungobuda uchingoti ndeyake usina kuita usina kuningerekana chiti prove kuti nyatsoona proof ndeyake. Vamwe vanhu vari kutobvunza kuti saka tofonera mumwe ani kana akamboita akambopindwa nechinhu ichocho otaura oconfirm kuti ndizvo pana kungobuda kuti ndeyake usina kutaura kuti ningerekana prove unofanira kubudisa proof kuti ndicho chinhu chacho chaitese chakandipinda but vanhu vese vange vaona but une umbowo hwakakwana because vanhu vangori kurambira kuti umbowo hwako ushoma kuti wabudisa kuchinhu but panodiwa une face kana kavidhio chaiko uchitora video rinozonetsa kuti kurambira kunzi munhu asiriya ukabudisa video vanhu vese vakutoona kuti aiwa hayo shamari ndiye munhu yanditiwa zvona ndonyaya iri kutaurwa nevanhu panapa umwe ari kuda kuti aiwa musati jaire muona sekudai so motononge tine manewborn here izvo zvayo musati size ndita kana uchibudisa nezvekunyeba iwo pikire chichiko chiri tikuda munhu wese kana ariye mwari kuti that's him man, what else do you want? Aiwa vanhu vada kuona face nayo man, ungangobudisa chinhu ndicho but aiwa asiri izvo zvazvina kukwana izvi nayo man, chii chakadaro izvo adisappointa vanhu mwana wayo. Mwari kuti please isai mavidhio kana neface chaiyo tinyatsoona tatenda zvedu kana tichinge taona chaizvo. Mwari kuti aiwa amai enyika budisai confirmai tione kuti hazvisiri zvere. Mwari kuti aiwa iwa unonya iwe pakanzi rini ndiende papa. Mwari kuti iyo shamwari munhu akauriwa ndo zvaanonetsera unyazofunga iwo ungabudisa kanhu pakashata. Mwari kuti mahule ndo zvaanonetsera chokwadi. Mwari kuti uya nevidhio rifuyo benzi remunhu kana kubudisa kanhu kadiki pakashata. Mwari kuti vanhu vangwara shamwari, only confused cockroach can believe your nonsense. Vanhu vasozvibvuma kozi vanhu vaida kunyatsoona, vanhu vaida kunyatsoona chinhu haungobudise chinhu chete. Like for example ukati ndine chakati chanhingi ndine manudani unofanira kubudisa neface yake zvese ipapo kana nevidhio zvese kunyatsoratidza kuti une umbowo hwakazara kwete kuti ungobudisa guys. Mwari kuti this woman is sick. Mwari kuti haiwa waita chekudownloada chinhu icho. Mwari kuti haiwa unonetsera zvinhu wambocheka medication ako because was right. Mwari kuti aiwa crazy unopenga joki iyo pakashata. Mwari kuti ichine power 2013 nenge ichipa vamwe vari kutaura vanga vaona election papa ndo vakabva vatanga kuti ichiri nesimba. Guys ndo nyaya dziri kubuda panapa dziri kuitika. Inini ndindangobuda nditori 1 gig ndoremerwa but pamwe pacho tida kuti 1 gig uyauya unyatsoshandira zvichipa. Atidi kuti tingozi tangobudisa tangouya nenyaya panapa isinyatsorina umbo kana inini futi zvatondinetsawo panapo ndimbotisai kuda kutonisana nemi but I don't know kuti mimi pamwe mogona kuti muri kumubeliever like sekutaura kwandazviita ndiye arapo munoenda munozvionera koko. Inini panapa handikwanise kuisa chinhu chemunhu pascreen yangu ine handikwanise zvangu nekuda kuzvikonzera zvakawanda because ndine vanhu vakawanda vanoremekedzeka vanenge vachiteera vachitoona zvatiri tichiita panapa vachiona vachiteerera nyaya but kana kune vamwe vanenge vachiita vari kuda kunyatsonoona ndiye wandakaisa pascreen zita rake rirapera ndo account yacho yo ukatoenda paX izvezvi unotoswera watochiona chinhu chacho chaari kuclaima kuti ndicho but I don't know imimi makazvitarisa ndicho here I don't know. You tell me what you think in the comment section. Hope I like this video kuitira kuti vanhu vaya vaboyikana. Nditori nacho ndikutoona so ndikutoseka izvo.